Eh, tinokukwazisai mhuri yezimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva ehe tichiri mudare ramambo mutoko Nhasi unoka tauya nenhau yakasiyana neyekutanga. Iyi haisi yengozi, iyi ndeyeurombwa. Baba vari kunzi eh, vakaromba vana vakabva vadya marasha ndokuvarova. Nhasi tiri padare tinzwe kuti zviri kufamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Eh, senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Eh, Drumas Media taking you to another level. Manja bonderouswa. Muchitauritsa vanhu vese vachizvinzwa. Pamusoro yenyamuziwa. Pamusoro yenyamuziwa. Eh, ndine Crispin Chinongoza. Eh, nhau yangu ndeyekuti musi wechipiri ndakaisirwa makomi bheki namukoma wangu vanogara zve 5 kilometers ndati ah, foni yangu haina mari ndakaisirwa komi bheki musi wechipiri namukoma ndokunga pane chinhambo 5 kilometers ndaisirwa komi bheki bva ndati ah, foni yangu zvaisina mari bva ndatuma mwana kuna bamunini Tenda unofone unoti bamunini wafone kuna mukoma kuti vari kudei kunei. Mwana bva amhanya panguva pfupi bamunini vakafona vachiti ah hanzi namukoma na, na, na huyai kuno. Ndiri mukati mekugadzirira bamunini bva wafona futi zvikanzi ah zviri kunzi bamunini wadonha futi vari kufona ivavo. Asi hanzi huyai kuno kuna mudhara kune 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 vanhu vawasangana navo muroad asi kune mwana asiri kunzwa zvakanaka kumba ukoko futi. Asi vanhu ava hanzi vanga vachibvunza nzira inoenda kubus stop. Asi vazondikumbira kuti baba toda kutaura nemi. Hanzi ndikavati ah taurai henyu neni. Vari mukati mekutaura hanzi vakataura zviri kuitika pamba pangu nezviri kuitika kumhuri dzangu inini dziri kupa dzakapara dziri kuparara. Saka ndochiitiko chakaitika patasumuka nababa ndanofunga ndakatovabatirawo munzira baba ne baba nemunin'ina tasvika ukoko takasvika vanhu vaiva vanga varipo varume vairi vaizviti vaporofita vachibva tichibva tavamhorosa tese vachibva vakumbira mukoma kuti a ah, baba tikukumbira pekuitira basa redu pakasununguka mukoma vakati a ah, ngatipinde mukitchen iyi Tichibva tapinda mukitchen ndonga wakaimba mavhesi awo ekumasowe anokwana aita 9 vachibva watanga kutsanangura ndonga pawakatanga kutsanangura vakati makadii vaera atembo ndo mutupo wedu isusu vachibva watsanangura zvawakatsanangura kuna baba baba vakapokana nazvo Asi zvimwe zvacho tinozviziva. Vaibva vati kuti muzive kuti ini ndini muporofiti. Ndoda baba mwana uyu munomuziva here? Vakati hongu. Zvikanzi akambokutadzirei here achirarama? Zvikanzi kwete. Hanzi akambokurova here? Zvikanzi haasati. Hanzi akambokutuka here? Zvikanzi haasati. Zvikanzi ko mukamutuma akambokurambira here? Zvikanzi haasati. Zvikanzi ko munomudarirei? Zvikanzi ndoda kutaura kuti muzive kuti ndini ndiri kuporofita. Ndoda kutaura chinhu hwani chamunoziva kuti muzive kuti inini ndini ndiri kuporofita. Muporofita iye achibva ati baba mune mwana akambodonha kaimi asi achiri muzera mudiki. Ndikati chokwadi akaripo mwana akadonha musikana asi iye zvino agrade 7. Zvikanzi baba munozviziva here izvi? Zvikanzi nababa kwete. Ndikati inga sekuru mwana akadonha tikaenda naye kunobatsirwa imi mutoripo nagogo. Akamhanya nemunin'ina nemumwe sahwira wangu ini ndandashaya simba zvangu. Baba vakati akwete kwete ini handizvizivi. Ini ndakava ndasumukawo neshungu ndikabuda panze baba vakabva vabata chidhina waida kundirutema bva wabatwa nemunin'ina wakubura huni yanga iri mumoto vachida kunditema bva wabatwa namukoma. Ini ndizvo zvakazoita kuti ndisvike kuno uku ndatoona kuti Aiwa, muno hamuchemwe. Ungachema unobhadhara komana. Kana wapedza unoombe. Ndakwira muchuru chakamire. Ombera mutaure baba. Muchitaurisawo vanhu. Namuziwa pamusoro vedare ini musi wa 16 wazvakaitika indaipura masunflower wangu kuma 11 vozoona mai vototi ah kwenesi uno mai baba akirai vanomanyire chiiko ndikati vari kupi zvikanzi ah vosvika zvikanzi kwakanaka here kanzi eh kwakanaka ah, taura mwana wangu wogara pasi woti toti masika mangwanani mangwanani taura mwana wangu zvikanzi ah ndachairwa foni namai Tadiwa hanzi baba Tadiwa vadi vadona ah, vadona havana zvimwe zvinhu zvavataura here kana kuti vakuvara zvakati zvikanzi aa ifoni yandangochairwa munokoziva munhu unobva warwadziwa kuti chamudonhesa chii kuda musona ndoda kuenda kuzi ndakangosumuka ndichibva ndadi ndaenda naye mukomana uyu uye achizotibatira pamhiri maona tichisvikapo oshowa ndakamanyira kumwana ndakaona paina varume vangani vaviri toti ko zvaita sei mwana wadona zvaita iye angoti a ah, ndiri right ndikati hauna kukuvara here hauna ava vanditi muno adona havana kuvhunza munhu uyu mukoma wavo indi ndakatovhunza ava kangosvika vachigara uko saka zvodero togara ha ndobvunza kuti zvaita sei pati iyo ava varume ava vanga vachipfuura saka ndobva vachibvunza nzira ndobva ndoti ndovati vakaziti ah, pane zvandidi zvandaona ndikati ah, kuda varume ava ndivazomubatsira kudii mupfungwa dzangu ndawana munhu waita zvakanaka kuda ndivazomubatsira kuti aite chi zvakanakawo tozonzwa kuti ah panei tinoda kumboti titaurirane pane patingataurirana zvikanzi ah, umu muchiimba umu ah, zvakanaka indikati kuda muswanamutsanangura zvokudii zvekuti mweya wanga wabata uyu uyu wokuputsika ah, tosvika vaimba nziyo dzavo havo wodi kozotaura navo kuti ah baba ndinoona chi tsvimbo dziri pamba penyu mambo tsvimbo handina kanzi pane tsvimbo dzaasiti for sure tsvimbo ndaiona dzikaya dzikabiswa vana vangu ava ndivakauya navaprofita vavo vakatora tsvimbo dzavo dzose dzikanoraswa asi handina zvekani ndinoona mushonga ndikati ah, kana uri mushonga ini handina kumbosinzi handina mushonga asi kana paina hake vakaisa zvingaisire ndikati ah, kuda zvinongoshereketa handingazivi maona ah, ndikati inini ndizvo zvamandidanira here kuti ndiuye makandiisa musaga sekiti kuti musandiudze kuti tinoda kuita zvakati ini a ah, indodi ndoenda hangu ini zvikasiti ah, muzivi pano mwana aka ndikasiti e mwana akafa uyu mwana wangu uyu pakufa kwawaita muna mashi mwana womukomana wangu indaya kushurugwe ndakatozvinzwira munzira asi vatezvara vake vakavaripo Vakandidana mumba mavaka vari, vakati a ah, ona mumwe wangu, ona zvinhu zvaramba zvichiitika paye pavana vedu, tadiwo kuti timbofamba. Kati a ah, apa pakanaka. Ndobva ndadana ndikati regai ndidane vakwasha venyu vadi vazvinzwe. Ndobva ndadana, ndobva wauya. Pauya ndobva vataurirwa zvikasi chimirai ini ndozokuudzai kamadi ndasununguka kubva muna manje. Vachizotuma muna April futi maiguru womukadzi uyu kwandiri futizve ndichifurwe chibagwe. Ndikati ah, varoora ini ndazvinzwa, chiindai kuna baba mukuru venyu monovaudza, vozondiudza ini monopa baba venyu mhinduro yavanenge vadi vakuudzai. Ah, ndimo mbozondinodii ipapo pondodii pondotaura kuti ndoda hangu kuenda. Ah, zvikanzi hamindi hazvizvo zvandavinga kunoku ka indaya kuzoona uyu anzi aputsika izvo kunziwo inini ndosvika namapurisa ndoporofitwa ko vari kumba uku isu takati toda kubatana tofamba tiri pamwe chete natezvara nhasi ndo ini ndozodii ndopandakati ndibude ndakudi ava akuchema akusungwa kuti ndokurovai akabatwa nomukoma wake ariko kumba uyu Ernest ari panapa akasumuka ini ndandakazvimba apa akandirova eh, chibhakira akandirova kuchibhakira kuzoti ndoda kubuda ndakabatwa juzi ndobva ndazomora ruoko pane vanga rakachekwa nerata pamba pacho pane rata panapa vachindirova Yakwira muchuru changamire. Pamusoro changamire. Angati mawitness acho here apa kuti witness wacho ndakubata story yacho kuti ah, ipai wabata wachiteko mbodhira inozvowapanda eh. Regai ndibvunze mubvunzo wekuti eh, maprofita wakatohwa naniko akawisa maprofita ndiani? Ah, vana vangu ndo vanoziva ini ndakangodanwa chizi munhu aputsika ndongoona pana vanhu vaviri maprofita acho here eh. wakabvepi apa handizivi hamuna kuzviziva aiwa ivo vanhu vanoziva vana vangu pamusoro changamire ndomunga isu takaita kutodaidzwawo tafonerwa tese takatosvikirana pamwe chete apa ina nditowaziwowo iwo hautondiziwowo titoriwa tese titongoriwa nyowani nababa takangofanana saka imimi muri baba nemwana kai saka baba nemwana hamuna chamunoziva nezvemaprofita akauya sei mamusha Ndosaka chinototaura kuti warume wawapanda uyu ati tadaidzwa kunzi mukoma wadonha kumba ndiko wakasvika kunowanwa iti wari kupinda nzira asi vafiti wabatsira handiti ehe iyi ndaenda kubvunza sekuru kuti pamusha pano matambudziko here pamusha pangu ehe mhuri yenyu pano zviri kuinetsa here kana kuti kwete kufirwa akafiwa mwana ndiwo matambudziko iwa eh, tikasiti ngatichidii tatara vakienda ikweyo vana vairi wakafa mwedzi mumwe chete mira hako mira mira iwe usada iwe sekuru pano touya kokuyananisa ichokwadi wana kana wakakurowa iwe akapara mhosva handiyo nzira yekusorova endo mubereki arohwe Handiko kusofa asi ndikuda kukubvunza imimi kuti mumusha muno matambudziko here amuri kuona ari pakati powana wenyu apa nokuti kufiwa ndiro dambudziko guru ka zvimwe zvese zvikazoite zvingakurire kufiwa chii e, kufiwa for sure muzukuru wangu akafa ini ndichibva ku mm. ndiri kushurugwa akafa eh. Chakaita kuti tezvara azofunge kuti imimi dai tatekaira chii Aiwa, akati toda kunzwawo kuti chinouraya vazukuru chii. Ndizvo zvandiri kubvunza kuti aifanira kutanga kufunga pfungwa idzodzi ndiyani pakati penyu imimi nokwaroora mwana natezvara. Aifanira kutanga kufunga kuti mumusha munoda kutekaiwa ndiyani. Isu takambodero pamazuva okutanga. Aiwa, ndini. Very good. Very good. So muri kufunga kuti tezvara uyu akaonei kuzokugwenya iwe? Tezvara mm. akaona kuti kuda mumusi hatina Kusumudza kuti tizivewo kuti kunofambira. Correct. Ndaona kuti ipapa pega ndipo panobotso renyu. Zvimwe zvese zviri kuuya pakuti imimi matadza kutora responsibility yababa nokuti muchigere. Mukaona pamba papfuruka ndiyo unotora danda uchipfirira nokuti uchiripo. Mukadzi anozotora hodzi achipfirira ndonge yaashirikadzi. Zvino vana vari kuti baba muchiripo ndikaita dambudziko ndionerei dambudziko rani rangu chete chete padoribe botso mirai mutsange mamira kuombera iro zvinyasi mukandotekaira muchiona zviri kunetsa hapana kana kunombopukana kana kuitei zvimwe zvese izvi nguya tange tazvisiya imi munotii nokutekaira tichiona chiri kuuraya vanowana eh, pamusoro yako hakusi kuti takamboti ngatifambei pamwana wokutanga takamboti ngatifambei mukoma wacho akauya akatiti ngatifambei Toda kubatsira pari kutaurwa nomutombo. Nhasi muri pano, kwanzi muri kuti kudini nhasi? Nhasi ko tiri pano toti isu indongoti ngatifambei zvatopera Eh, handirambi kufamba Pamusoro ise. Pamusoro ise bro. Munoona sekuru mati mwana wenyu wakakuwa makarohwa nevangani? Uyu. Ah, eh? Uyu. Ega. Uyu akazobatwa. Eh, toti makarohwa nevairi kana vatatu kana kuti wana wenyu wese. Izvozvo zvega zvega munofanira kuzvitarisa kuona kuti kana vana ava vakundirowa pane pandiri kurasika and muchibva ipapo futi sekuri mazorohwa nevana venyu vamakaitei Ndaigoita zvinhu zvakaita musi wa 16. Ah, ah. Dzidzai kupindura mubvunzo ndati kubva imimi marohwa nevana venyuwa zvawakakuroyera izvi imimi makazotorawo danho ripi kuti vana vangu wandondirowa hangu vaondokurova yenyu mimi muribe zvamaita Ah. Makaitei? Inini indanga kuti vandirova. Aiwa. Munozwa yapinda kukubatsirai. Ini ndikatorohwa nevana wangu ini nhasi. Wana ase kurohwa. Ngakunakira here kurohwa nevana venyu? Aiwa. Mubvunzo uyo wakabatana. Pindurai mubvunzo mubvunzo. Makanzwa naatenzi kuno. Baba. Ngakunakira here kurohwa nevana? Kurohwa. Maizvo makaitiwa nevana venyu izvo zvakakuwanakira iyo. Hazvina kunaka. Ini ndakashayiwa chandakatadza. Handina kuramba kufamba nokuti ndakatanga kumirira kuti mwana anati atengesawo todi tofamba. Izvi vakaitawo kuti inini tamuwanira ipopo. Hapana chandakavatuka kana ivo havana kumbondituka kusvika nanhasi asi kungotanga musi iwoyo. Inini ndiri kuona kuti baba imimi ka ndakatarisa zvamuri imimi Eh, makore enyu emararama imimi nezvamuri kutaura ka zviri kupikisana imimi manzwa zvadza vanhu ava dai makaona kuti marohwa ka makati a ah, munhu ndofungidza anokwanisa kotaura ndokwasekuru wana wenyama eh. nekuti nhasi unotaona kuti mwana wenyu uyo ka patanga kupandaka ndiye akauya kotsvaga dare asi akuita kuti musvike panapa nhasi ndiye kuti munge muripo takagara vana nhasi ndiani aita kuti musvike aiwa ndiye inini Ah, mirai ka. okay ndati inini zvo makore enyu imimi ka nezvomuviri imimi hazvi kupindirana ba nokuti imimi ndii maitanga kutirimuka saka imi hamusi kutirimuka ba saka kana vanoona vanokwanisa kukasira kutora kutora dudziro yekutsvaka zviri kunetsa hanzi vamwe vanobva vatoiona hanzi asi tiri kuti isisu chivanhu chedu chibuja chedu chinotaura kuti kana maona kuti mwakanganiswa nomwana munoenda kwaasekuru wache ndipo zvinotangira zvichifamba handiti saka ramo tozoona kuti ah inga mwana iyoyo wakanganisa handisi kudaro handisi kupembedza kuti wana akagona kana wakurovai asi imimiwo futi mukutadza kupindura mubvunzo mati imimi makarohwa nowana kuvharidziwa kunzi usabaya usanhikiri akuru arohwa ero ari kuvharidziwa uyo mati akakurohwa makarohwa nowana ka uyo mati akavharidziwa akakurohwa here Aya akaregedzwa kunga akandirova. Aa, ndati akakurova izvi. Aya haana kundirova. Dare rinoda munhu anotaura chokwadi pamberi paro. Mirai ndipedze baba. Dare rinoda munhu anotaura chokwadi pamberi. Kuti nyika inake ka inoda chokwadi. Zvine imimi uyo ndiye akakurovai. Achabvunziwa unodaro kunzi wakawarova here? Vamwe acharamba. Kana aramba Nhai vaNyamutsauni pamusoro. Zvingaita- Nhai ba sekuru. Baba. Amai vari kupi? Amai vari kumba. Wasarirei panyaya yakadai inowana wanorowa imimi iwe wosara kumba. Vana vana vanin'ina vavo vakabva kuMasvingo kuzobata maoko mumwe akabva kwaMutare. Maoko ani? Omuzukuru wavo uyu. Auya ino iyo ndiyo wotadzira ndiye anonyaya iri kuno. Iwe wochitadza kutekairira nyaya iyoyo. Isu tanga tichifunga kuti sekuru muri kunzana kuti vanhu ava kwai tisati taenda kumaprofiti munogona kuprofitiwa panyama kunzi zviri kuchema nowana chinogona kunga chiri chokwadi nomaitiro enyu ega ega mupanzana kuti kutaura panapa isusu tatoona kuti unhu hwenyu nowakadzi wenyu hauna pakuti tasa tasa kusara kumba baba warohwa nowana mouya ino ivo vari kutiiko vakadzi wenyu nobotsori endi futi pamusoro pazvo ka vakadzi wenyu imimi wanga watouya wanin'ina wavo Right. kushata kwazvo dai zvanga zviri kuti zvasina kufamba zvakanaka ka wadzimai wenyu nevanin'ina wavo wanga wakutouya kudare rino kuti wana vava vari kufamba mushe ba nokuti kuuya kwakaita vana waramu wenyu imimi ka wakatoudziwa mamiriro akaita zvinhu ndowanga wava masupporters enyu imimi kana vakadzi venyu vachikusapotai but kusauya kwavo watoona kuti havasi kukusapotai ba hamusi kufamba zvakanaka and kumashure zvinokwanisa kunge vadzimai venyu imimi futi warimowo mukasi wako mutenda Ipapo ndo panonyaya manje wari mukadzi wako mutenda imi ah, because sekuru mukatora chinhu muchifamba nacho kana chiri izvozvo zvourongwa rongwa uka hazvizokutema kuti imimi vakadzi venyu vatadze kuzviziva because zvoda kubikiwa mukaita hwendo hamuzviise bambasha Naiva mukoma kuti mirai kuti matakurirwa mudengu ropfumvu kuti mwana wake adonha wosvika pano vanhu vari ipapo wamubatsira asi wobva wada kutaura dambudziko radonhedza mwana imi moti ndatakurirwa mudengu wakomana wanga wariko here foni haina kuuya here muchiona chiona yekuti mirai chiona yekuti muri kutakurirwa mudengu inoreva kunge awa wanga wanyepana nomunhu anga ari ukoka asi ava vatodaidziwa wavo muri kuzvibatanidza sei Muchangoti chinhu ngative tinodi inini handina kuziva ko ivo vaitoziva vanoramba zvavo kuti hatizvizivi vanoramba muno umu mudare munoyanganutsa vanhu vanenge vachinetsana munozviziva here Ah, apo ndozviziva chaizvo ndizvo tiri kuda kusorobha kuti tizive kuti chiko chiri kunetsa chinenge chichinetsacho tikutaurirei chiende mutsetse makanaka zvakanyangarei aiwa hapana kuipa ko manje sei munenge muri kutenderera muchitadza kutaura zvamakaona nezvamakaita zvandakaona ndizvo zvandatsanangura pano zvandakandadanawo ndikazviona ndikadii ndikabva ndabuda hangu inini mukaona morohwa nomwana mwana Munongoombera maboss. mistake ipa musoro ndine ndichataura asi ndichatanga ndabvunza wasekuru mune vakadzi wangani Inde makamboita mumwe mukadzi here asiri wamuinaye Eh. right anozvara ani pavana wenyu wamuinawo mwana wemukadzi akaenda wacho wamukutaura ndeupi pavana ivavo Vanowana ivo hapana aripo here mukadzi akaenda Ah, hapana ko sei vana venyu vari kukunzvengai instead because kana pakadaro kudai kuchinzi pavana venyu pano mumwe mwana ana mai vake anenge achiita sekuti anokufungirai achifunga ari ega achitya kusvika kuno mudzimai aripo sisinei sekuru nhau yenyu vana venyu regai nditange kuti vana vakakanganisa pakuti wakarova baba pamutemo wedu wechivanhu kwete wechirungu hatitenderi kuti vana varove baba ndo chinhu chekutanga chechipiri vana waifanira kunge dai wanga vasingakunzvengei vachida kuti imimi musha wenyu uve musha wakachena kana paine chipomerwa chiri pakati pemhuri kana kuti vachikupomerai kuti munogona kunge makabata waifanira kubudirai pachena sekutaura kwamuri kuita kuti makatakurirwa mudengu ropfumvuti kutakurirwa mudengu ropfumvuti kureva kuti mamuri murima pakudeedzwa asi vana vachiziwana ndo matauriro amuri kuita ka ndizvo here right so muri kuti imimi madhonzwa kuuya kuno kudare muri murima handiti ka nemudzimai venyu anga ari murima handiti ka asi tiri kubva tabata kuti horaiti kana maa muri murima ko mudzimai agosara sei because vanhu vari murima ka munosvinudzana mese kuti chamwari kuona here zviri kuitika izvi muchisvinura mese handiti ka so ndiri kuti vasekuru wana shuwa wakatadzirwa wakakutadzirai asi panoda kugadziriswa hameno wadare kuti sekuru ngavachiite kuti mhuri yavo ipinde mugwara inzwe kudai inzwe kudaa regai tidimburetaura kuti ikuita ava wese ndaanana wauya wari panapa Ava kubva pana ava eh. kusvika uyu mwana wangu eh. vana vangu ivava Wo awo akadzi avaroora auya muzukuru uri koko mubvana uyu pakati povana wenyu ipapa apa iye munoti uyu ndiye asingakutakurei mudembu ndouyu Ah, ini ndinotoreva zvazuva iroro mazuva ose anga ari right kwezuva iroro chete mazuva ose anga ari right kwezuva iroro chete Baba mukutaura mukuita inga mukuda kuburitsa kuti mukutaura chokwadi asi mukutaura manyepo. Musanyepere dare. Kukanganisa kwomwana wenyu zuva rimwe chete ndokumukabva mamuramwira kumuyamwisa. Ini handakuramwa ini. Kuno zvabva nepi? Iye mai manjana mukona mese teererai baba, teererai baba. E, imimi ka nomukadzi wenyu masiya kumba ndimi makafunga kuti mubereke mhuri idzi. Chaizvo. Mukatohwadzika nokudzichengeta. Handitika. Maifanira kutohwadzikana futi nokudambuka kuri kuita vazukuru wenyu muchatuma imimi. Asi imimi munoita inge musiri kuhwadziwa. Ndopanonhikiriyo dare. Ini ndiri kuona inini kutika imimi mubvunzo yemabvunziro manzi munotambira here kuti munodambudziko mumusha menyu? Imimi manzi mabvunzo mabvunzo munotambira here kuti munodambudziko mumusha menyu? Handisi kutaura mumba menyu munogara nomukadzi wenyu muno mhuri dzenyu dzese idzi. Chinongoitika paupenyu ka. Tinoti Andati munotambira here kuti munodambudziko zvemubvunzo yemabvunziro? Ah, ini handitambiri dambudziko. Hamutambiri kuti munodambudziko mumusha menyu? Kana kuti Ah, ah. kubvuma here kuti mumusha mune dambudziko? Dambudziko kana richibva kuvana mune dambudziko. Ko imimi hamusi kuzviona here nokuti munongedzo umwe tiri kuona ka munin'ina wemukadzi wenyu akabva kurefu uko uya koita sei kochema nhamo iyi handiti idambudziko kai eh, ndiro rotinotaura shona yawo yokuti dambudziko riri pamwana wanoriti harisi rawo ndipo pari kutangira kuti zvinhu zvishate ipapo pega pega dai shona iyo munoziva vanhu kana vachiti uri satani uri muroyi hawati wakakuona wakapfugama uno nyama yemunhu kana kuti uri pedzi hunhu iwe unenge uchiita ndiwo unopisa kuti vanhu vatsvake manzwi akaipa kana tima rinoenzana neizvo uri saka imi mukatonzi muroyi mai manje musarambe nokuti zvamuri kutaura zviri kutaura uroyi kuti kana iye anodambudziko mumba make imimi vana venyu vese hakuna akabva uyu wozvarabva abva uyu wozvarabva abva zvaakukufadzai ende munotima ka nokuti wenyu wagobvava muri kuona tiriki yomunayo manje wakakura wese waripo iye wache ndiye maakuroera asave mumvuri zvakanaka here izvo iyo zvivana wese kukuunganira iko kwari kufunga pfungwa yekuti vamwe varoora vanokutambisai mvura wachiti takachifunga kuti baba pano mubatsirike zvakanaka aiwa isisi hatina dambudziko bakwedu manje imimi ndimi munaro kana richazouya richazouyawo tetekera izvo zvinoda kuudzai pano kubva nhasi pano batai tsvimbo muone madzudza ari mwana mazvinzwa kana iye mwana anga agwayo manga moti musimuke nokuti maporofitiwa changa chagwisa mwana wemama machiziwa here changa chambokuti mumhanye chiye chii makatogumbuka kumuona agereka maitomhanya mufunga kuti abva vamazoona pano maporofita amumusa vamagumbuka Sekuru regai ndikubvunze imwe mubvunzo makutidzosa futi kuya kuya kwatiri tange tiri kutanga nyaya Taunotoikwidza. Imimi mambotaura muchiti mukuru biyanga akanditi uyai tibate tsvimbo kubata kwenyu tsvimbo nomukuru biyenyu kwaakataura kuya chakatanga chii kurohwa nomwana iye nekuti mukuru biyenyu akuti uyai tifambe chakatanga ndochekuti uyai tifambe watifambe ka eh. right imi ubva mazvichengeta bva mareka kuzviita kuzvipinza muhana kusvika zvazosvika apa nhasi pazvasvika nhasi mapaona pazvasvika isa takamirira ah, ah. saka mukati imimi mukati imimi wana wakandirowa muri kunyepa wana wambobvunziwa here kuti wakarowa iwe kuti wabvunziwe akarowayo nekuti wana wairi watatu wonzi wakandirowa eh, Aida kutaura chokwadi. Ini baba ndakavasunga ndichida kubata wada kubata chidhina kuda kutema mukoma wangu apo. Ndakaita zvekutosvetuka ndakatojamba nepamusoro pestovhu ndichibva ndanovabata. Ndototoziva kuti baba kana watobata chinhu hawamise ba. Wada kubata futi huni saka times ndakaba wada kubata huni ka wakada kundibata kunhengo dzangu. Ndopandakabva ndavasaidzira ndichibva ndabuda panze. Ndonga ndakatobuda panze ndichichema. Uyu anga aripo here? Waroora. Sekuru, hanzi nomwana uyu maamoda kutondikwema. Ini handisi kuti kuyepa nokuti Ichokwadi ka? akandirova, akanditanga kundirova. Aiwa, ndinotaura chokwadi, akatanga kundirova zvokwadi. Ndira mubvunzo kuti mada kumudhonza. Aiwa, eh, ndakatomudhonza, akandirova ka. Eh, kana munhu Alright, alright, nanyamziwa taiona ikuenda nayo yanyira mukwei. Akwira muchichangamire. Wachinongoza. Wachinongoza. Maiona here nyaya iyi? Tiri kuiona. Moidini? Tiri kana tapinzwa pavakuru tokugadziriswa. Eh, togadzirisa pamwe zvinozwa kana kuri kutakura matanda, mumwe anotakura rake, mumwe achitakura rake. Matanda awandira kwamuri, mutore unemi, moudini? Pamwe ndingakona hangu kudaira nokusaziva. Regai ndikudze. Machena ndebvu zvakandoita ini. Pamwe muri saizi yangu, pamwe asi muri vadiki neni. Achena ndebvu anofanira kutaura chokwadi chiri mwoyo mani make. Muri kupanzwa muri kutaura? Mhuri yese yaida kuzonda imba iyoyo. Pano kaitiro iko muchiita imimi kasiri kufadza mhuri yenyu imimi. Hamusi kuzviona here imimi? Chete handingapikisa hangu padare ndingaita. Chitinyepa kuti moita sei, masi muri muro here? Tamhuri yenyu haikutaurei pachena kuti muri muroi, kwanzi muri muroi. Motodini nourei mwana anowana? Aiwa ka. Iwo uroyi kana munhu ainahwo tofamba ka. Chitaurai ka pachena kuti vanhu vangu ndazvinzwa izvo manditaurira vachikuita kwatezi, ngatifambei. Eh, mhuri yangu. Handi munozvinzwa zvekutaurwa pano. Manditi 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 aiwa, manditi ndiri muroyi, ngatifambei. Eh. Lini mofamba lini? Mofamba lini? Izvo zviri kwavari. Aiwa, imi ndini kutogumbuka munanga. Ayo, ini handigumbuki. Eh. Munofara nazvo. Ah. Ndinongoti ngatifambei nguva yavanenge kwavanozi kwavano kunozikanwa tofamba. Kana gore rinouya. Ah, hatingati gore rinouya takadai. Unoziva kusununguka kwomunhu ka. Tine mbeu dzimwe dziri mumunda izvi izvi. Aiwa, mamutofunga mbeu asi Nokuti aiwa, Aiwa, bungu. Aiwa. Eh, apa muri kurohwa. Regai ndikuudzei, baba. Baba. Tese tapaona chishu. Toda chokwadi. Ini mozwa kana muchiuya pano ngekuti muri kuuya pano nozvakawanda izvo maakenda kana maakaenda inoti vana vakasvika kotenga mambo, muri kupanzwa imo muchataura vana vakasvika kotenga mambo, saka mambo haana kumbovabvunza vana vangu kana vaindobvunza inini. Zvinezvo ndiri kukudza imimi, kana matinyepera mukasvika kobatiwa uroyi mondipa ng'ombe, ndabati hamuna uroyi. Kana paine handina. Handina. Ko mukabatiwa munondipei? Aiwa, ndati Aiwa, hamuna ya. Eh. Kana mabatiwa munondipei? Ah, ini handina isina chedina. Aiwa, ini ndati kana mabatiwa mondipa ng'ombe. Ini handina chendinacho. Kana vana mina itoda kutaura kana ima musina kubata kuti imimi makanyangadza vananyiwa, vananyiwa ndo vanondipa ng'ombe ngekuti vakunyeperai. Ah, ini zvamatotaura tinonofamba. Ndati toda kubva pano tauwirirana, mazvinzwa? Imi mukabatiwa kuti pane zvomuri kunetsa vana venyu, mabatiwa kungangaiko, muchaenda muchandipa ng'ombe imimi. Vana vakakunyepera vakufambisa iyoyi mahara, imi musina icho munacho, vana venyu vachandipa ng'ombe. Aiwa. Vakanaka mama. Zvakanaka kunowana nyiko kunemi. Aiwa, nyangwe kwandiri. Handi handimborambi ini handirambi. Right, manje kufamba iko muchaita masvika pano pamambo. Ndatoda pazokuzoreketa kuti atakazodoka zuva avakazonge vaenda kuna nhengi iti matogara ipapa natoga maenda kukakanyasi kwete mangwana tatoda vanhu kuti vayane mugarisane zvakanaka hapana achaenda kumba kwake nomhuri yenyu muchaenda mese moenda kotsvaka iko mutotsvaka henyu mozoya motinyepa kuti kwabatiwa mwana wangu ndiye azobatiwa dare rozoona kuti unza ngombe yeduyo tinenge tatopedza nhau yedu iyi mapanzwa here baba tati rini hatidi anozotiza ba Varume ndapedza nhasi ngavachigara katupa kawo vagarire chienda kunyanga kana mukada kuti manje manje anokusimuka anjene mubude kunze kana muchida ya tichawapa vanhu ya tichakupai vanhu iyo baba wakadzidzisa mwana wana zvakanyanga kuti kana warohwa unodhodha zvombo Itsika zokwanisa. Kamera mukakapasi. Ndicho chirongwa chatakupai ndofunga madzidza zviiri kana zvitatu e, kubva mumagarisirano ababa nevana hanzi urombwa uhu dai zvaigoneka ka vanhu masiyana nawo nekuti ramangwana racho Misodzi chete pamatama. Rangu zita ndiAndrew Neshamba regai ndikuonekei eh, pane ino nguva tosangana mune zvimwe zvirongwa asika musakanganwe kusubscribe kudrumas media so that we take you to the highest level lisali Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga.